ndoda mboti nditaure kuvana veZimbabwe. Ini munhu wandoziva akaropafadzwa kuzoita take over Zimbabwe ndiNelson Chamisa. Vanhu vasada kuti Chamisa aite zvavanoda ivo isu vanhu. Ndauri zvaanenge achironga anoronga ari ega. Chake kuzoudza vanhu kuti tadini tichidai. Iye nemuromo wake. Mune zama citizens. Chamisa hazi benzi. Ane ndilo. Handi basi akaende hulo. Mwana totonga nyaka. Zvakasiyana siyana. Asi kwete kuti vanhu kana zvinhu zvati zvimbira tauda kublema Chamisa. Zvazoti zvimbira apa takaronga naye Chamisa here? Kana takazvirongera tega? Kana kune vakatirongera vasiri Chamisa? Isusu vana veZimbabwe toda panotapira stereki. Muenzi akangoya tambira nemaoko maviri zvamatomurayira huku mangwana nemwombe nembudzi zvese. But zvaari mumwoyo hamuzvizivi. Chamisa hazi benzi. Chamisa munhu akambopondewa nezvigananga. Akaponawo nekuda kwaMwari. Muri panzisa? Ende anoziva zvakafira mudhara wake Tsvangirai. Handi ndiye kuti mudhara ndakamuda kuti madire enyu kudlaya. Muchafanazvo. Zvoda Chamisa aitoona zvinodarika kuona kwaiita Tsvangirai. Saka isusu ndisi takuda kuona zvinodarika kuona kunoita Chamisa. Hai mwana muningwarire. Zvese nyonga iri kuitika iyi. Tauda kuti Chamisa wacho uripi. Nyonga yacho iripo iyi. Pane voice ya Chamisa. Kana akambonzwa kuti Chamisa zvakati. Hapana. Nasi vanhu vasungwa nawo madhemo nyana mudhara gesa. Zvanangambotazve Mr. Dr. David izvi muzvingwarire. Chamisa hazi benzi ari kuziva kuti ndakateiwa. Yes, Chamisa ari ati vanhu pindai muroad Zimbabwe yese inosimuka. Ndiri kuudzai inoita Tanzania cha ende tinofa tiri mazana. Asi remember akati zviropa ina handidi. Hazi benzi. Vanhu takasiyana siyana. Kune vatungamiriri vanoda kutora simba nechisimba. Ukatora nyika nechisimba zvisiri rudo rwevanhu hazvina kuti tasa. Chamisa akazviona kudhara. Zvino kune vanhu vanoda kushandisa Chamisa kuti auye padhuze. Zvinovazivi Chamisa igonzo rakangwarisa zvakaipa kuziva kuti apo ndakaisirwa dovi apo. Ndangoda kunamira apo ndaenda. Ari kutaza kuti muri kuitei. Imi vanhu dai taziva kuti Chamisa ariko kudhema kwacho tenge chinoitei. Asiyo Chamisa ataura. Ndopandapa ini Dr. ndopandiri kutaura kuti isusu macitizens tisitofanira kuti ngwari tisablema Chamisa. Ngatizvibleme isusu. Pango bluma ruva repepo tese papo. Apa tese papo. Muruka ngama Chamisa.
donzane bhuru renyu ramakabva naro kare, kana rikanyarara nyararai kusvika musi bhuru rowa richakuma. Mabhuru mangani anokuma ari kuseri kwemagomo kumaruzevha anonzwa kuti ya bhuru yanhasi rarichikuma riri kuseri kwemagomo. Ndo zvafanana Shamisa, bhuru remashanga 3 days aripo pamusha kana mwezi kana zvakakwisa. Zvinezvi macitizens toda kunakirwa nechachanhasi tokamwa chamangwa tokamwa nekwatakabva nako. Imofunga Shamisa kusungwa kuri kuitwa vanhu kwese hazvimurwadzi, zvinomurwadzi asi anenge achiti izvo nechemwoyo. Kwemi makanga mamborongerana nani ndini Dr. D. Zvimwe zvinhu zvamofunga kuti tigaye vana veZimbabwe macitizens anenge ati muri kumborongana ndiko kana muchiziva kuti ndini wamunoda ko kumuri kusiya gwara sei. Munganda imimi mumasireti nevoice yabuziwawo Wameno nana Saruwaka nana Geza maukanga machamisa iye moziva Shamisa azviri dhemu inodiwa asi anoona situation akataura kuti ina handidi ropa ndiloyo anziva zvaari. Isi chedu ngatingomirei kuti zana 2028 maelection hatidi, 2030 hatidi. Ndo zvaanotaura iye haazvidi. Saka ngatingomirei takadaro. Zvamademo please zvekuzana iwo mazvigananga kwapindai murodheka topera takasvinura tizive vanhu hatiri kutamba navo kava. Please ngatirege kuita shinamira wangoona naye nhasi makutogirebhana chero iyo gero racho karinyenga nhasi naro kumubhedha ronzi chi hure. Ndo zvatiri kuita vatiri kuteedzera mahure. Hure rodini rinoda mari finish. Upenyu hwako harina basa nazvo. Saka vanhu vese atiri kuteera ndo mahure. Ndini Dr. D. Vese ava mumhanyana muchipiri vanokupinzai masiri ndo mahure iwaya. Asi chokwadi chiri kubuda pachena. Hoti alright vasungwa vanhu uku kumadhemu uku kwai Shamisa acho Denato ataura achiti chii makaronga neine here zvinhu zvemadhemu izvozvo moti ibenzi madini kutaura Geza acho tiona vanhu ndiwo vakadaidzira dhemu vanhu vasungwa vari majeri chiitaka ndiwo vakakonzera kuti anonyoka yemabhunu chiitaka toni noti kupinza Shamisa. Shamisa kana akushedzera hwai dzake akamira pamusoro pegomo bhabheri rake rakabata vanhu vese Zimbabwe inotinhira. Ndiri kuuzai ndini Dr. Dini. Isu tisi mapenzi tiri kuteera mahure aya. Anongoda mari mahure. Shamisa hazi hure weya. Ndatoti donza mukono wekuti kana mukaona kuti mukono uyu nhasi pamusha hapana nyararai. Muchaonzwa wakukuma uri kuseri kwegomo uku ndo inonzi mikono iyoyo. Saka mofunga mukono ukasiya rimwe danga pamuna hazimomo hanzirimo renga raona kuti rimboona kuti zviri kwende zvipi. Ndo zvakafanana naShamisa. Please katakadzidza ngatidzidzei asi ngatidzidzei kune njere dzechibhoyi. Tikada kudzidza tichiteedzera nzira dzechirungu idzi tinopera neZanu PF naMnangagwa. Ndiri kutaurira ndini Dr. D. Be very very careful. Handidi hangu kumbonzwa anonzwa nzi
adini kutaura nezvavakasungwa ava adini kuti vanani vasungwa anga aripo here pasungisaona anga aripo kwete saka nhasi muda mudhonzera papi muchisiya vanhu vakapara mhosva mavakuda kuchitora Chamisa kuti huya Chamisa ibenzi pakudini pamakaita apa zvinhu zvenana mudharageza Chamisa anga aripo nhasi zvai pamakuti iye Chamisa anonyararei atichi munhu akati I'm distancing myself from this and it is true. It's true. Ivo vakamuzama kangana kuti aswedere padhuze ukanongotomuka kumira karuku kotomuka kumira karuku haadi kupinzwa mune zvinhu zvaasinei nazvo ende chokwadi ndiana kupinzwa munyaya yaasinayo unomikira mukoti mukwanzi wakabewa usina kuba zvinganakidza wakaponda yasina kupunda zvinganakidza ndini Dr. D. Saka mimi vanhu macitizens ngatimbosiyanai nezvani nezvaChamisa isi ngatingoziva kuti Chamisa ndiye mutungamiriri weZimbabwe nguva inosvika honai maspeed atoda kuita toda kumhanya kumirirana nevanhu vane pfuti dzavo isi tine miseve mampama hobe zvisi maoko pamwe zvigumo zvine tutu tomira papi ndiri kuti musatedzera maswiti tangi evanhu Chamisa munhu watakabva naye kare kubva ari mwana mudoko tikatorerwa mudhara Tsvangirai hazi benzi Tsvangirai uya nangiro Chamisa ari kuziva asi sichisauda kumutora fanika stupid ndakuti isi tiri kuita stupid hwedu kachifunga kuti zvakutinakira takukanga Chamisa wacho kana zvaipa ndopatobvunza kuti Chamisa wacho ari kupi monga zvose zviri kuitika muZimbabwe chii chasingazivi paaripo Chamisa that is why mudhara yavo uyu mudhara chinogureka that is why mudhara anotaura straight way moda zvakawanda you forget about Chamisa munakirwa nemahure aya arungoda mari chete kubva munangagwa kufa kwako nekuita sei havana basa nazvo vana maZimbabwe shandu vari kusondewa ivo vari mujeri zvabva nepi ndigeza vangani vakazosunga kubva iyo kune mamachenyu akaita kakudhara nanhasi vangovharikwa nyoka mabhuna angovharikwa aripo here Chamisa kwete asi kana paipa ndo pamoti Chamisa zvati ataura achiti kudini maronga naye here kwete ndimuda umamboka itaika umambo wacho asi kwati umambo hwenyu kana hwakuzvimbira makufunga zvaChamisa no we don't work like that ngatimirei nemusamangwena 1 kana ari Chamisa ndiChamisa tomira takadaro zuva guru richasvika kumanya handi kusvika Tanzania zviri kuita kuna Tanzania havana kuda kuti uyanda iye vanoziva kuti zvese zviri kuitika it's wrong, it's rubbish. It's rubbish. Ndo zvatiri kuita ndini Dr. ndati ndimbokubata zani but riri sanzo rimwe rinobaya macitizens. Never blame Chamisa. Haanene kusungwa kwavanhu, haanene zvizvi because haamo mukati macho. Kana kuti I'm distancing myself from this. Ari right, ari kuzaika chokwadi. Ndiye muronga mega muchiti Chamisa hai ibenzi hachazivi zviri kuti ngatiite izvi zvedu izvi yezvo mumanya handi kusvika vanhu arire kuna Chamisa havabate madhaka ese havatambi nemahuri aya mahuri ezano vanongoda mari chete
woswedera pesi padhuze nevakarova imwe spice yake inonhuhwira somuti ndiye chaichai. Nhazi wanyanga musikana manheroyo mamese kumba kwako iye achitobva marandi omba kwako musikana ye ihure. Ndo zvatiri kuita apa nematsosezano angu yakangotora kasviti yangu hanzi uyu ndiye chai ihure riri kutsvaga mari uko. Mahure ari kutachline ngwarai vanozimbabwe don't include Chamisa pane nyaya dzese dziri kuitika idzi. No, leave him. Ndakuti pese pamunoronga zvinhu izvi hapo. Why muchifinaliza zvinhu zvacho musina kumbombirawo nyaya kuti ko apa iwe Chamisa tatitoda asi mototaura kutoti mwana mudhara geso ane mukana munovava anototaura kuti kwete vana Chamisa muri kubanzwisa. Ndopandotaura kuti mahure aya inonzi Zanwi mahure ega ega, mahure ega ega avo vanongoda mari inobva ikoko kuna Chivhaya naMunangagwa. Chivhaya ana mari imari dzaMunangagwa. Chivhaya ndiekita ndekita musi unofa Chivhayo Munangagwa haabudise kana musosi anongoti sorry ari kumushandisa otsvaga umwe futi mananga matete todla maruva. Ndikuudzai mimi wana Zimbabwe ndikukungwadzai today not kuti pangoitika problem muti Chamisa sho akanyarira chi moda kuti ati chii apa ati chii hede yauya aibona vana maziva shanduku hede yauya aona uJob Sikarakadi arimo here muzvirongwa imomo kwete. So why muda kupa munhu mhosva yaasina? Iye une gwara rake raari kuziva. Ndati musi achakuma Zimbabwe yese inotinhira haazi benzi anoziva zvaanoita. Akataura kudhara kuti zveropa handidi kamada zveropa pinda henyu musirito tichangopedzerana ipapapa papi masoja ndo achazoziva kuti apa kune mufano yaanonzi Chamisa waya. Vana Chiwenga robots muroad stop green what ember be careful. President ariko ndinjota dinduze president Chamisa musabatwa manzwi ni zvimwe zvinhu ngatimbogaya tega mani kuti alright ndani mwana wageza kwani ndaitofamba nekamota kegrey ndikadini ndikatorerwa foni wakaitorerwa nani foni iyoyo vachitadza kutora iwe vanokutorera foni vakadi kutora iwe sezvakaitwa vamwe indachida kuvharwa maseno zvinhu zvisina nebasa rose ndini Dr. D vanhu ngatingwarei mani ndanga ndiri kukazoita sei asi handeuda kungouraisa vana vevanhu chete. Tikapisa tozara mumajere iye akati agara akazara kudai hazvichazika mupolitician ndiani mbavha ndiani yamene hure akauraya munhu mhonde ndiani momo mvenge tazobuda hapana. Ngatingware ngatizvipei nguva. Ndini Dr. D not kuti kwanzi Chamisa sho ngavhose muda kuti avhose vhesi ipi yokuti ongohukura cherifanga chimbwa mupengo. Ndobvunzai macitizen muda kuti Chamisa angohukura cherifanga chimbwa mupengo
ndokuziva zvese zvamunotaura mumaspace menyu muchii izvozvi. Leave him. Pakazvitanga achimbumurwa achirohwa yeye anga asingarohweri Shamisa. Maivepo imimi. Nhasi ndimi makurohwa makuti hanzi kurwadza. Iye noziva kuti kurohwa kunorwadza. Asi kuda ndima. Yaitevera gwara riripo. Zvove muri kutevera mahuri aya. Anokwezvai. Ukanzwa hure rikati kwangu kuri right. Chenjera haudzoki. Ndozvikuitwa naMnangagwa. So be very careful vana veZimbabwe. Ndini ndikuti ndiri kupa ichi hungwaru mukati. Siyanai naChamisa. Asi kana mazonzwa iye achitaura. That's it. Asi kana mune brain yekuti munogona kuita zvinodarika itai, asi ndozviya zvinozopedzisira vanhu matave papi pana taisireva. Sepatirapa tinozara mumajerumu. Vakaona kuti zviya zvikuabdhabdha zviya too much takuzira mwase beta ngwavharire mumu. Vakaona kuti zviya zvekuti munhu taadhabdha tatonora vakuzviziva vanhu. Beta vazive kuti ari mujeri hasi kubuda. Nga vapedza. Kana ari baba, kana ari munina, kana ari mai, ari sisichi, mongoziva kuti ari akavharirwa mujeri. Hasi kubuda kwake ameno. Vakaona kakuzvikurovesa vanhu zviya ngozi dzacho hadzizoperi. Beta ngobata chete tongwavharire mumu. Muri kuona matiriki aripo. Saka imimi please don't disturb President Advocate Chamisa. Nguva yake inodini inosvika. Imovi ngazvisi kumurwadza. Ndiloya anozvitongesa iye, anozvimirira iye ega kuzvitonga ega ndekuti ndiloya. Saka hazibenzi. Mbanzisa. Isu ngatirege kuita vana tatekiri. Ndamba kuziva zvemadhemu izvi. Kune nyika dzinoitwa madhemu kana vanhu mashinga. Vana Tanzania is a population of almost 68 million. Asi one kwafa vanhu ngani. More than 20,000, if not the exact 23,000. Havo vama massive grave, ma plastic bag. Ndo zvakarambwa nani? NaChamisa. Iye munhu ari munzira yaMwari anoziva musi wauchasvika kanheni. Ndati bhuri rinosaka tikapamba. Asi musi warinokuma vamachanzwa kwazi tarinzwa bhuri renyu riri kukuma riri kuseri kwegomo. Rakudzoka rakukuma rakuuya. Ndotaipira naChamisa. Don't rush, be steady. Imi musatedzera vanhu vanongoti vakatendeka vakati left, imobva mati left, right imi. Vanhu vamagara nawo kwenguva yakadini. Mukanga mawenyu mupwere wamakura naye. Nhasi mamuti imi. Chamisa mufudzi wehwai uyu. Handova muti hatongi because achiri mudiki. Kondova itaura ega. Iyo mahureva. Hatongi achiri mwana mudiki. Saka mondoziva kuti nhasi achiri mwana mudiki hasi kukura. Kukura kwaatoita kukwazisa zvinhu zvakawandisa. Ndakuti mugomba iri mugehena makavhana maai kurohwa chinyi kuposa nekutoshutiwa nekushutiwa. All right. Kori mukana zvakuzvimbira mabvunzo kuti Chamisa zvatauri, muda kuti ataure achiti chi? Zvamakaronga naye muChamisa mimi. Mundipengere ndimonditira undite sopa. Izvokuitira sopa enda zvodhakwa don't want. Saka ndakungwadza imwavana mimi. Mutaura zvini makungwarisa seri. Ndakutaura kuti masoja ari pa. Vana venyu vakazvara vari kudzoka kuZimbabwe. Vadzokera vonozipika tafuti. Asvika kubasa kutoti ndadla kudhara, wadla kupi kwamai nababa, wadla nematemba. Iva vanhu vovanga kuti mupe mhosva noti Chamisa. Iye vautoziva kuti kuna Chamisa noti vana Chiwenga. Birds of the same feathers, they flock together.
mudhamu rehope pakati imwe hove kana kamukamuka kari kungodla hope burisai ikako muburisoko mukandirako hove mhenyu dzese rachidini. Yes, saka ngatirege kuita speed, tisapedza chamisa pane zvasingazivi. We don't want, because munhu mangwana achazotsamwa iye asingadi kutsamwa, muzoti hoyo makumunzi akupenga, imi ndii matomupengesa ene moraisa munhu chido ozvamambora uzonopinda mumadhemo zvinhu zvacho mune mazvanipi munhu munangagwa musiri zvakanaka imimi. Vanhu vangana vakapfurwa masikati machena mani, vanhu vangana vakapondwa kunana matebherere nduko mani gukura undi, vanhu vangana vakatorwa katsakati vanaitaidza mara vanani vana mublessing chichi vangani muda kuti tusha mustriti imi mundikwanire vanhu imi. Nguva ichasvika, yesi nhamo inotipa asika zvigambo wani zvosonerwa chaperapo namirwa chimwe chigamba achiongozi chichigamba ngatirarame takadaro tiri chigamba si chikabva ro ngatiname chimwe kusvika tichazowana chinyuwani chazonongore munguti ai iri harichantorero hameno makore manganasi no chigamba ndo penyu atora ndini Dr. D. Okay, vana Zimbabwe ndadini kukungwadzai tingwadzani hanendizvo asi ndingokupai idea kuti do not never blame Chamisa, because zvese zviri kuitika Chamisa is not there. Vangano vamboti Chamisa akapiwa mari ipi akapiwa ndakuti matambira mari dzabva kumahuri muti naye akapiwa imi mundikwanire ndaenda vana Zimbabwe.